Ndosekushumba vari papa vamavinga pano ndine kuchikurukura navo vachikutumburai kana vachinge vazokurukura nemi mhinduro dzangu vanosekura kwete sekuru ah, sekuru handisati ndambozvinzwa kana vazokupai mukana wekuti tsanangurai zvakati ndavanodi vamunoisa nhoroondo pane pamunotsanangura Wakadii unobva ishe wangu? Simba angu. Ndawo matare yekwenyu. Kutambudzika basi kati muupenyu. Aiwa zvinowanikwa. Mutupo ndiani? Gumbo madyira pasi. Aiwa kana matare anoti akamatakirwa nana madyira pasi vakati kune homwe aiwa garai pasi musvikirwe. Homwe ikati aiwa toda kuita rechingeringeri. Toda kuzoita rechingeringeri handizvo? Tikati haa. Garai pasi. Garai pasi muite remadzitateguru. Naipapo ndinotenda makambotsikira mukati mematare pasi pano kana kuvapfugami. Makambobatsirwa here mumatare kana kumapostori? Ehune. Eya. Eh. Kumauya mega sei musina mhuri nhai kumba? Tofamba nevamwe izvi. Nyaya yakanga iri kwamambo ndakamanga. Aiwa, aiwa, aiwa. Wakaramba kuuya. Handisi kuda kunzwa hedu matare basi. Eho. Wari kuramba kufamba neni ndichimanga ari kwamambo hawauyi. Eh, saka inenge kutambudzika. Aiwa, regai kutambudzika kwenyu ndatokuonei musati mapinda zvenyu muno. Zvino ndasvikira pakubvunza vazukuru kuti ah, Panze apa pane munhu here mumwe anoda kupinda mukati mematare anaya? Zvikanzi hongu aripo. Ndikati ah, kana aripo bva tichamuona auya. Ishe vangu, nzvimbo dzakaita sedzinodzi munodziziva? Kuna asati ndambosvika. Aiwa, Vapinza matare. Ndiri kureva matare. zvinhu zvakaita se Eho, ndinozviziva. munodziziva? Eho, ndi. Eya. Munorizivawo here kuti mukati medzinza rekwenyu raiitwa chivanhu kubva kare? Munoziva kuti kana imatwa matare kana kuti chivanhu. Zvaizwa hongu. Munoriziva here kuti vemukati medzinza rekwenyu vakapera kuparara vazhinji vacho? Hongu. Hongu. Munorizivawo here kuti vana venyu vamakabereka imimi havasi kunovaka chakanaka kana kupinda mukati medzimba? Hanzi munoriziva here kuti vanasikana vamukati medzinza renyu kana vana mukati medzinza renyu havasi kubatawo chakanaka kuti havasi kumboroorwa. Ah, kuroorwa, ari kuroorwa. Angu inini ari kuroorwa, hakuenei kudzinda rimwe. Zvekudzinza rimwe. Eh. Eh. Mati mabva kupi zviya? Inini ndiri mubocha. Hazvina ndaa. Asi Takadzidziswa nemi kavanhu ikoko. Hazvina ndaa. Kuti haa hazvina ndaa kuti muri mubocha tazvinzwa. Zvino imi sekuru. Ehe ndinozviziva kuti mukati medzinza renyu munokonana nekuda kwekunongedzana kushereketwa kwemukati memusha wenyu. Munozviziva kuti munonongedzana nongedzana pachenyu. Chaizvo. Kunongedzana pachenyu kunotangira pauri ipapa zvichienda pane vamwe. Chaizvo. Ndizvo? Chaizvo. Pamunenge muchinongedzana nongedzana apa, muchinongedzana nhaurwa dzehurombwa, nhaurwa dzekubata bata muri mukati memusha. Munorizivawo here kuti rinenge rakafamba sei rekuti vanhu munonongedzana pamhuri? Ini handizvizive. Ende uyezvo sei muri kuramba musingafambi pamwe chete? Mambo munyaya tikutonzwa kuti hanzi yakwa mambo. Senyi? Ndini ndakamanga rekwamambo. Ah. Kuti ngatifambe pamwe chete nemhuri tizwe matare ekwenyu. Ehe, tizwe matare ekwenyu. Mauya kwandiri ka. Asi mirai ndikuudzei, chimbomirai pa. Mauya kwandiri ishe wangu Makurona. Zvokuti dai mauyawo nemhuri dzenyu. Munenge makati wandei. Vamwe vacho vakanotora mishonga yavasingazivi kuti vari kuita sei. Vamwe vacho vakanotora vachiziva. Munonzwa zvandikutaura izvi? Ini ndiri munhu anongoti gwani chokwadi changu handiri kushandisira ndichitenderera ndiri muyera shumba akakwana. Mataumba. Hombarume mafambiro amaiita mishonga makabata ipi? Mapedza kubata mishonga yenyu nhasi yoita kunge yakuita gahadzo kuti senyi ndiri kunongedzwa. kuti ini ndakaita izvi mukati memusha sei vanhu vari kundisema asi mumwoyo menyu hamuzivi here kuti pada midzi yamakabata ndo yakakuitira izvi Handichazvizii kana zvakaitika handichazvizii ndapfungwa dzangu hadzichazii hadzichazivi dzakatokanganisika ehundi zvekutadza kuziva pan'anga dzamaipinda haa ndakapinda kwenguva shoma shoma Ah. ndakabuda muchechi sarangoramba tari muzukuru Hanzi nasekuru, pfungwa dzenyu imi dzatokanganisika nekutadza kuziva. Eh, hongu mungava makapinda kwenguva diki, asi mufanira kunge muchiziva pamakapinda. Nekuti sekuru vakutsanangura kuti pamwe pamakafamba nekubatsirwa kwamakaita, pane mabatsirwo amakaitwa afanira kunge achipatsanurwa nasekuru. Saka mukavareva sekuru ndakafamba apa ndikadai, vachakupatsanurai matariro aya. Handichazii sekuru angandibatsirawo ndinasozive kuti ngapa Ah, naakuru angu handichazii Akapinda mun'anga here? Makambobatsirwa mun'anga here? Ehundi. Mabatsirwa mun'anga mukabatiswa mishonga yekuti muite sei? Mapiwa mishonga yekuti muite sei? Pamunopinda mun'anga. Hombarume ndoda kukubatsirai. Ehundi. Kuuya kwamaita uku ndoda kukubatsirai, ndoda kuti mudzokere kumba nerugare. Ndoda kuti muzosvika muchiyanana nevamwe. Chaizvo. Ende ndoda kuti muraramewo zvakanaka. Chaizvo. Asi ndinoda kubatsirai zvimwe zvinhu zvamusiri kuziva kuti zvii zviri kuitika mukurarama kwenyu kuti muzonge nhasi muchinongedzerwa kana kuti nhasi matare achizonge achifamba semafambiro aakuita nhasi. Munofanira kujekeserwa nekuburitsirwa zvinhu pachena mobva maziva kuti aa saka ndepapa. Mukubvunza muri kuita sekuru kwese kwamakafamba kwavari kubvunza pane pavari kuda kuti vasvike vakujekeserei kuti apa pamakanzwai apa zvakadai zvikadai zvikadai imi musamhanya zvinofunga kumberi kuti vachazodii kana vachadii vachapatsanura kana nguva yavo ichinge yasvika pavari kuda. Ah, zvakanaka ndazwa hangu. Makambopinda mun'anga here? Ndakambopinda hongu. Makapiwa midzi yei? Ah, kare ndichimukomana. Yei? Chambozi. Yanga iri mishonga yei kana kuti maibatsirwa nezvei? Ndichaziva. Ndichimukomana chaiko. Ungandibatsira sekuru. Hombarume, munoona kana ndakagara pano kudai, kanzwa munhu achinzi ane matare kana kuti tinoita matare, tinenge tichida kurerutsira mhuri dzakawanda kana kurerutsira imimi wacho. Handisi kuda kuti mugare muchichema nekuda kwezvinhu zvamakazvitsvagira mega. Manzwa? Zvinhu zvenyu makazvitsvagira mega, mukanozvitorera mishonga yenyu mega, mukanozvigadzirisa mega. Nhasi mishonga iyoyo ndoyaakupinda mukati medzimba dzevana vevamwe vaakufamba nhasi vaakurinzwa kuti ndiro rakaitwa nevakuru. Nhasi radaro mukati memusha raakudzoka raakutambudza muine wazvo asi hamusi mimega. Kwanzizwe nasekuru Hamusi mimega. makafamba imi muchiti muri kunobatsirwa Batsira. kune imwe midzimu yamakanopiwa kana kuti yamakanotambidzwa yekushandisa yazodzoka yapanduka yakudzudza mukati memhuri yakunetsa kana vamwe vana vekune imwe mhuri uyezve nemiwo vachona makudzidzikana nazvo asi hamusiri imi mega vari mukati medzinza vari kunongedzwa kunzi mune zvamakaita. Ndazvo wangu. Mati pamakaenda kwamambo zvakadii? Ah, yatanguva 2022 ndakaenda kwamangara kuti ngatifambe nemhuri muna February kuzoti muna July mambo akanyorera tsamba kuti mhuri yarambe kuuya. Mambo akazonyora tsamba kuti mhuri yaramba kuuya. Yarambe kuuya mhuri. Ehe. Saka ndozviri kundinetsa kuti ini ndinoti dambudziko romusha ripere saka ndiri kumangare kwamambo handichiziva chandiri kunongedzerwa inini. Saka tauya pano mauya pano nhasi. Ehunde. Handizvo. Eh. Kuuya kwamaita nhasi muri kunongedzerwa ka? Ehunde. Nanani? Newo nemhuri. Nemhuri. Eh. Pamasvika panapa ndati chii? Nokuti kwamabva handisi kukuziva ke. Asi pamasvika panapa ndati chii? Sekuru vakureveraiwo kuti chiri kumbonetsa kana kuti chiri kuitika kuti mukati mekumhuri kwenyu imi kana kudzinza kwenyu munongedzerana inongedzerane kuti uyu ane zvakati kana kuti uyu zvakati chinyi. Ndozvakubvunzai sekuru. Kwete, ndati pavasvika pano ndavaudza kuti chinyi vari kudzudzwa nemishonga yavakabata imbune. Vana vakufamba vakunopandirwa kuti baba makaita iro neriro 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 rodzoka roita mhindupindu. Hanzi vana venyu vakufamba vachiudza kunzi baba vakaita iri vakaita iri vakaita iri iri mishonga yamakabata iyoyo yapanduka yakuonekwa nevana vako vari kufamba vachinobatsirwa. Ndazvizwa hangu kana iri mishonga handichazitonderi nekuti ya ndichijaha ka Zvino kana uchiri jaha uchiti wakaibata uchiri jaha nhasi sekuru ndimboti tarisirai chimhuka chiri apa ichi ehunde chinosakara chaita sei kuchiri papa awa musaseka chinosakara chaita chaita sei kwemakore mangani Chinosakara chaita sei chimhuka ichi kwemakore mangani chakangogara pachakagara ipapo chine pachira makore mangani kuti chisakare akawanda peno hameno ka Eh, ehe ndozvinoita mushonga izvozvo mushonga ndikakupai nhasi ukanokupandukirai mukati memusha handizvo ini pamwe mune muchiti mukutora mushonga wakanaka nekuti mune muchitsvaka chinhu chenyu chamune muchida imimi asi unenge uine remangwana ndikakupai nhasi mushonga ukanomuka ukaita ichi chinosakara ukapirawo makore mangani ichi sandi homwe yangu inofa here zviripo izvi inotofa kana kuchembera kuti hohonwa zviripo izvi zvazvina kwazvinoenda izvi chichingogara forever chete mozoona vanhu vakunongedza iwe pano iwe pano iwe pano iwe pano hamusiri kuziva here kuti ewe kumashure uko ndakazomboita iro iro nhasi ndo raakuzondidai hani makati makamboibata musati makunamata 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 here kozvino mazuva ndakambomira pamusoro penyaya idzodzidzi asi ndingati ndiri kunamata makambomira kunamata Eh, makamirei mwari anomirwa here kunamata zvakambozi gadzirisai zviro zviri musha zvemumusha Eh, oo ngemuridzi wesangano nemuridzi wesangano Eh, zvadaro muridzi wesangano ichechipi Johani Marange johani marange Eh, yekupi manje bocha yekubocha Mhm. ndoiri pamutare kutamba Eho ndiyo ndiyo kwese kwese ndiyo kuenda neimwe chete iyo Eh, oh asi handiti munoti akakugadzirisai zvinhu zvakanaka ah, eh, zveshuwa nekuti zvinhu zvechechika nezvechivanhu zvemumusha zvinonzi dzokerai mugonogadzirisa chaizvo ndogara ndichimboudza vanhu va ndizvo zvo zvinonzi aiva namwari chaiye akaparapatsi akati imbotangai magadzirisa rekudzinza renyu watema mozi amidii muchinamata kana musati magadzirisa hakuna chamuri kunamata munonamata mumusha kwakazara zvinhu zvakadaro uya uzonamata mwari mwari unonge uchinamata unonzi kwarini iwo mumusha muine mukwendi yakakura kudai saka ndozvendine shungu yekuti zvigadziriswe zvipere mhuri yangu igare zvakanaka neniniwo ndigare zvakanaka ipapo ndinopatenda ende chokwadi ndinotenda hamuna kundiitisa nharo hamusi kuitisa nharo nesu asi izvozvo ndinozvitenda kuti muri kuda kuti imi mugare zvakanaka mhuri yenyu igare zvakanaka ehunde ndizvo asi mubvunzo wangu uri pakutanga pakuti mumbano muchikura kusvika izvizvi hamuna kumbogadzira musha here mumbano hanzi kubva muchikura kusvika pamasvika pari aizvi havakazvikanganwazve hamuna kumbobvira mamboenda kwamakaendera muchiti munobatsirwa kuti mugadzire pamusha kuti kuchengetedza musha anhu aiuya kakawanda nyaya idzodzi idzi aiuya ana chiremba aiuya muchigadzirisa ndeyoti kugadzira aiuya nemhuri dzangu idzodzi idzi aa hazvisirizvo mubvunzo wachangamire wati hamuna here kumbotora vamwewo vanhu imimi sasamusha Kuite muchiti ndiri kugadzira pamusha pangu kwete kugadzirisa dambudziko ramasangana naro pari zvino asi muchiri mukomana muchiri jaya kana kuti muchangotanga kuroora maane musha wenyu hamuna kumbotora here vamwe ana chiremba ngoti ndiri kukumbira kuti pamusha pangu pangosimbiswa Alright. ivo pari chapazivi kana pakaitika hapo haa pane chapatondera asi mishonga ndiyamakabata Eh, maibata mishonga yange yari yei handichazivi ipo papo ipo papo kuti nditi ndakatore mishonga yekuti yenyi handichatonderi kakare asi chainoziva ngechekuti ndakambomire kunamata ndikamboende kumadzin'anga izvo ndo zvinichatondera chiremba. Saka kumadzin'anga kwacho zvamaipiwa hamuchazvizivi. Ah, handichazivi. Ah, shumba. Pamusoro ei sekuru. Sekuru vari kubvunza kuti havasi kubvunzira pamhando kuti makapiwa mhando yemushonga wakaita sei eh. asi vari kubvunza kuti kana sedambudziko ramaifambira eh, muchipinda kuti mauya kuzobatsirwa gogogoe pano ndauya kuzobatsirwa zvakati zvii zvamaiti mauya kuzobatsirwa semawira amangoita pano ndozvavari kubvunza havasi kuzobvunza kuti makapiwa chakaita sei kana kuti chii Mangandibatsira apa handingadi kuti mungoziva kana uchiupwere uchiupwere unongoti zvimweni ndinode mushonga kana kuti welaka. Saka imimi hamusi kuzvibvunza here kuti nhasi sei vanhu vari kupumai? Ndinozvibvunza. Saka nhasi ini sei ndakupumai futi? Imi mati makapumwa nehama dzenyu, hama dzenyu ini handidzizivi. Pano Robert haakuzivi, makangosvikawo kwaari, kuno mangosvikawo futi kwandiriwo. Saka hamusi kuzvibvunzawo here kuti sei sekuru ava futi vandipumawo? Ipo papo ndiri kuputawo kuti ndinozvibvunza zvakanaka asi paripo pamwewo pendaida kuti nditaure handizi kuti taurai makasununguka munganditendera here pane nyaya inoti ndakaomere kunamata ho ndikaona kuti zvendakuita izvi handizvo Zvii? Zvekuregere kunamata ndobva ndanamata kwenguva yakati kuti asi pakazoita dambudziko rekuti aroora angu atatu ana adzimai ana aro ana akorore nemwana wangu first born akabuda achiti ndakauraya munhu inini Mozambique tindiripei ndikarohwa ndikashupika ndikadini ndikatambudzwa anhu yaya aibuda yaya kwabva aiswe kobatsirwa sara nemukunda obva ati ndizvo ndakauraya munhu taende kwamambo zvakazi right chiti taurire kuti munhu wacho ngewepi waendoti basi ngewemozambique Ah, chiti tungamirira mwii wabva adini wabva anyarara mwana wenyu zvadaro ana mhuri yakati sister akuende kotsvake munhu unobuda isusu akaende kotsvake munhu uno mukomana unozi Clive Mapu Makombe uri padhuze dhuze waigara pabezero bridge zvikazi andokone kufemba inini mhepo iyoyo yeMozambique kuti muende koripa Takabva mamambo naye tabva nemamambo naye takasvike mwamutare tichiti tikwe nemozambique tasvike mwamutare iyo akati andaratidzwa ngemweya kuti aa endai harare kumazowe ndokune hama yacho tikati ya iwo wakuti mazowe sei asi waiti iwo Mozambique ndikaza ndozvinaredzwa nemweya saka takaenda kumazowe. Imi makamuuraya here munhu wacho? Handina. Saka sei maibvuma kuenda kwekuitwa sezvese? Ah, noise yakanga yashata kurohwa kwendaizwa kwaiva kwakuende parufu. Makanga makurohwa nani? Ngemhuri. Wakauraya munhu iwo uripa akadzenda ari kurwara ndiwe azitezvara ari kufona azitezvara ari kufona echiti wedu akandofa basi tinotsveta tinomutsvete papawamba pako iwewe saka under pressure ndakaona kuti zviri nani ende chandakanga ndoda ngechekuti ndiri kude kuonde kuone pape pekuripa pacho kuti ngepapi nekuti kuripa kunezwe muno ndinokuziya tasvike mazuva takasvika 11 o'clock usiku tasvike mazuva tasvike usiku vakati ya nditotomuziva lamik unzai mari tikabvisa mari inokwana kuma 6000 dzapera tikati ona tinoenda rini mozambique kwacho tikazi ngezvenyu izvo matobvise mari zvatokwana ini kwatore mhuri kuti ndomaripirwa nezwe ngozi here zvikazi haa usatore izvo zvobe zvatopera watotaurawo kuti ah, hakuna chichadini chichaitika saka zvadaro makambogara mozambique kana nambogara mozambique saka zvadaro mishonga yamaitora iyi makaitora ah, mamuteru ndirumbe nemozambique. Makatorera mamutare eh. Asi yainge iri yevanhu vekumozambique here? Ah, wendinoziva ni wainge ari muchangana waizi dhuradhura, ndoendinoziva. Kainzani? Dhuradhura ndoendinoziva. Munhu iye anorombesa vanhu, ndaane mbiri yake nguva nemakore Wainge ane ziso rimwe. Nemakore. Eh. Saka chindorega ifuta. Ya, saka inini manje Ah, ndakaneta kumunzwa, ndaane makore ndichimunzwa. Ini ndaane 10 years gumi ndakagara pamwana wadikiri uyu munhu, ndaane nguva Ndichingomunzwa. Saka Mamusingatyi here imi kuti muende ikoko? Ah. Zvimwe zvinhu zvinorema, zvimwe zvinhu zvinohisa. Nhasi makupumiwa uroyi nekuda kwekunotora mishonga yerake, mishonga yechinyi, mishonga yechi, muchinoputa kune vanhu vakadai. Hazvina kunaka izvo, ende muchagara muchipumiwa ka kana zvinhu izvozvo zvisina kupedza kuchena. Munoramba muchinzwi nevana izvezvi kuti vana venyu nhasi vazobvuma kuti mauya mega kuno, ati ehe, vaenda kunomangara kun'anga yavo, vatoitenga n'anga yacho iyoyo. Iwe chirambe kuende kuno kwamambo kuti tifambe. Havadizve, vakaneta nemi hombarume. Vana vakaramba vachifamba vachinzwa, vachifamba vachinzwa. Munoziva kuti sei ndichikurukura kudaro? Ini ndinotombovana vana vazhinji vanouya kwandiri vasina vabereki, vachichema misodzi kudaiwo. Asi dai mavataurira kuti muri kuuya kuno, munoti vanoramba? Havairamba, vaiti handei kwechiokuti tida kunzwa ikoko. Ah, zveshuwa mambo arambe kutonge mhosva yangu, ndati ngatendi ndakazonga umwe murume. Aitonga sei kumwe makamunetesa kare? Mambo anotonga nyaya nyere? Mambo uchaya kutonga nyaya nyimi, zvoda isusu tisina zitongwa namambo. Ndakatopuwe namba dzenyu ngemunhu iyo, zvikazi ende kuna Choro. Namambo vacho. Oh, neumwe murume wakagara pabhenji, nditoinadzo namba dzenyu foni mwangu kubve kwamambo. Mamutariko? Kwamutare ikoko. Kuchipinge? Oh, bocha uko. Kubocha. Eh, zvikazi ende kuna Choro, nyaya yako inopera. Ndasikazivi kuti ba ningirike mukoma Robert ari kuuya pano. Saka zvemene mene chaizvo shumba, inini taura pamberi poabere pamberi poakuru angu akaenda ekwaGutu, inini kuti nditi ndakaromba, haa, ndinorambirana napo. Kuti uri mushonga yandakapuwa kuti werake wasanduka, ndo pakaita kuti ndini ndakaromba. Ndo patiri kutsanangurirai ndirini kuti aiwa, mishonga yamakanotora hombarume ndo yakonzera izvi. Imi hamuna kunoromba muchida mai, dai makaromba muchida ndinotokuudzai kuti a imi munozviitisa, makanotora muchida. Mishonga yamakanotora muchiti muri kugadzira chakanaka chamuri kuda imimi, nhasi ndo yapanduka yakukonzera izvi mumhuri, kwete kuti imi makaenda kunotora mishonga yekuromba muchida. Makaenda imi kunogadzirisa upenyu hwekwenyu muchiti zvinhu zvangu zvindifambire, musingazivi kuti ramanobata. Ah, ndoda kumunhu wacho wavazotaura hombarume apa, hatina hedu chekutaura, hatina munhu iyeye, ndo mbiri yake yekurombesa vanhu. Ndoda ukazongotuti hako mushonga wake weraki, hakuna kwawaenda, wavhidza waibopa nekumuswe. Ndaane makore nemakore ndichisangana nevazukuru vakapiwa mushonga nemunhu iyeye, ndo basa rake iroro. Haa, zveshuwa shumba, kana pari ipopo pangaita ipopo, ngekuti ini kuti ndii ndakatore mushonga wekuti ndikude kuuraya munhu, ndikude uroyi, ndikude chinyi, a Mwari ngaandirowe ipopo apa ndipazivi. Asi kuti ndinobvuma kuti pane nguva dodoko yandakambomirisa chechi kunamata, ndakaenda kun'anga ipo, ndinobvuma ndichiti ndizvibatsirewo mu Mati n'anga yanyu inonzani zve? Dhura dhura. Nzwai kana nezita. Ah, waiziva? Waenda kun'anga ipi seko? Ha? Waenda kun'anga inonzani? Inonzani n'anga yamakaenda? Yaizi dhura dhura. Moenda kunotsvaga chakanaka, makanozvitorera mega sekuru. Ndosaka muri kuona kuti vana vaakuvhura maziso kudai. Munhu akakuudzai kuti endai kunohwa, munhu ane chimiro chakaita sei? Ah. Pane wandafunga. Mungakwanise kumurangarira kumuziva kuti akaita sei? Taure kuti mirai. Handiti mwati sunungukai? Eh, sunungukai. Ah, handiti mati sunungukai here? Saka ndokusununguka. Ndokutosununguka kwacho kwawada kutoita kakwacho. Ndovamuda kufonera. Eh. Urimo? Vo namba dzake. Eh, ndi munhu nezita rake zve. Achiri mupenyu? Ah, munhu chaiye. Chipoi. Unozi chipoi. Ane chimiro chakaita sei? Wakaita tafu. Murefu. Eh, wakaita murefu. Mudare imomo wakati kakuramba sasa chipika ba ngenyaya yako iyi. Ende ende kuna mai Ngiriki. Nyaya yako inopera. Ndiye unobve bocha kwedu iyo kumapurazi. Handichazivi kuti unera neri. Haa inini ndinoda kubatsira kuti zviro zvireruke. Kana zviri izvo zvakaitika shumba. Inini ndaya ndisikadi ndaida ku semunoziva wamunhu. Asi ukanzwa achiita izwi raadeedza iri nematauriro ake unofungani? Hanzvadzi yehomwe inogara ikoko ndosaka ndiri kumubvunza. Hauna. Eh. Inini mazi semunhu wemurume hakuna munhu usikadi raki muri pasi unenge uchiti ndinodawo zveraki unese wode mishonga yeraki everybody handiti saka kana ukati ndiwode mishonga yeraki munhu unokupa wacho wakokupe mushonga wakaipa wangazviziva here Haungazviziva. Ungazviziva here? Kuti muti vhenekai shumba kuti muti ini ndakatora mushonga wekuuraya munhu kana mushonga wakashata pachezvavo kuti ndikuende Imi hamuna kunotora zvakadaro. Imi makati munoda kunotsvaka mishonga yenyu yeraki nemishonga yekuzvibatsira pachenyu. Hezvo maakuenda kwana Dhura maakunotora nezvimwe zvekuti ah, Saka ini ini munhu wacho hake iyeyo aiwa. Saka ini ndinoda kuziva munhu iyeye ka kana ukazonzwa mumwe muzukuru achiti ndakaenda kwadhuradhura asi zvawakatofa kare kuma-70s izvo dhuradhura iyeyo ndofunga kuti wakatofa kuma-70s handikunga wakatofa ini kana achiyo wachembera zvekuti idzodzo asi ungaro handiti mati munoda kubatsirwa ini ndichakuchenesai Mazvinzwisisa? Pazvinhu zvenyu mabatiro amakaita mushonga yenyu ndichakuchenesai ndichakugadzirirai zvakanaka. Asi chikumbiro changu ndechekuti handizi kazhinji kacho kana mumusha makaitwa sezvizvi zvinoreva kuti ini ndini ndinototsika mumusha menyu nekuti chiri kucheneswa hausi mwiri wenyu chete ka chiri kucheneswa nemusha zvese ende kwamambo muchanotaura kuti ndiri kuuya Ende vana wenyu muchavaudza kuti ndiri kuuya. Handingakuchenesei imimi mega muri pano nekuti ndikakuchenesai muri moga ko zviri kumba kwamabva handimbi kuti zvinongava zvinhu zvinofamba zvakanaka. Tinoda kuti tichenesane kwese vana venyu voziva kuti aiwa baba vakachenurwa shuwa baba vakachenurwa chokwadi nesu takachenurwa pamusha pakachenurwa Baba vava munhu wakanaka ndokuti mugone kuwirirana nehama dzenyu nekuti muri mega mega kudai aiwa musafemereka ndikumba kwenyu ndiko kwandinoenda musafemereka Paripo peredo kujekesa shumba eh. pekuti mhepo yayabuda iyi kwaroora eh. kana iri ngozi haibudi kune muroora inobude kune wekwedu eh. Muripazwa haisviki kumuroora three waroora one time uchibudirwa one time mwana wazobudirwa chiti chiti pangidziri kune munhu wacho kwauti mwii aiwa izvozvo tapedza izvo izvozvo tazvinzwisisa imimi manje anoda kuziva kuti ingozi iri kana kuti chii kunge ini ndiripo kana munotakura mhuri dzenyu dzese mouya nadzo kana muchiona kuti vanoramba tinodzokera tese pabocha pedu apa pedyo hakusi kure todzokera tose bocha nekuti inini handichazivi kuti zvamunenge masiya ndezvipi ndikakuchenurai tiri toga toga ini zvatakangoita muno narobert kudai ko vanhu vakakuvengai havachaziva here kuti machenurwa ah, ah, inini Ndiri kupazwa hangu Shumba. Inini ndine chokwadi chekuti pane munhu wakandisire bvuri remunhu wakafa. Oh. Ngekuti kana makaisirwa bvuri richaripedza. Right. Ngekuti tiri kufamba kudaro mumwe munhu wakati uya pano ndobva ndaende kwaari. Ndaende kwaari akati iwewe uri kuda uri kurohwa ngana ndikati eh hemeni. Uri kushungurudzwa ngana eh une watane pfungwa yekuti ndidzisunge ndikati zveshuwa ndatane pfungwa yekuti hazvirane kuti ndife zvikazi usazvisunga pamudhara nyaya yako ndaipuwa iwe wakaisirwe bhuru remunhu wakafa ngemunhu ngehama yako rupazwa uya ndikurape patoituzve kudobva ndaendapo kwabva andishanda ndobva aendapo the next day ndaendapo the next day wakati abhuri riya ndarwa naro raichindinetsa vozoya futi next week ndakazoenda next week ndakazoenda futi next week yacho munhu yawo kwatozoti wafa asi soko raibuda rekuti iwo ukagura badza iwo ndiwo wauraise munhu mhepo yayo tiri kutoiripa iyi matambo hombarume randataura rakazara varume randataura ndoda mahombe rakasimba rekuti ndorada kumunza kuti ita saizvozvo handimupime huroyi husipo handimupumi mishonga yaasina kubata isipo ndo zviripo izvozvo ngaaite saizvozvo ndiko kuti upone inini ndinotokubatsirai ndahandifi inini ndakafa kare homwe yangu chaiyo chaiyo yandakagara haifi Takapinda misha yekuti vanhu vanotaura kuti kwai ndichingobva pano munhu anobva afa, uchingobva pano munhu anobva afa, munhu atikadaidza munhu murapi anobva afa. Ha, inini yangu homwe ndiri dzvete murwi wehondo yeZimbabwe ende ndinotsika pandakatsika ndinotaura kuti ha handirombi handina mishonga yakasata asi ndinotaura kuti hamuna zvamunondiita. Makaenda muchida kunobviswa bvuri remufi aibudigwa nevaroora nengozi mumusha. Munhu achibva afa. Sori kwasori. Gadzirisai zvinhu mbarume nguva ichiripo imi. Mukasazvigadzirisa hakuna kwamuri kuinda. Muri kuperera panzira ende muchapedzisa mhuri dzenyu. Ende handikutaurire nhema ndigere pano, handidi kuti mutambe neni kana nditambe nemi. Ukaona wabva kwawabva uchiuya padare wadzudzikana, une chauri kutsvaka chakanaka. Handitambi newe, ndotokuudza zviripo zvekuti upone, ndotokuudza kuti iwe ita iri urarame, mhuri dzako dzitambanukirwe neupenyu. Asi kufa handifi zveupenyu, munhu akafa upenyu. Aiwa, kwese. Ndiwo mapostori anotoda kuganhira matare emumamisha vasingazivi kuti ari kufamba sei matare emisha. Waona dare rakadai wotanga kutazvakaendekwa muridzi wayo. Asi kuti tigone kuendera mberi endere muchinochenurwa. Vari kuti sekuya kwamaita nematangira amwe matare enyu kumba kwenyu kwamakabva. Muchangozivisa mhuri yenyu yose mozivisa futi kwamambo Ndinoda kupinda mumusha make. Ndaona svikiro riri kuya chibatsira kuno kumusha. Sekuru vokubatsirai mhuri yenyu yese iripo ichiona kana vana mambo varipo vachanga varipo vachidii vachiona sekuru vachirijekesa sekutaura kwauri kuita muno kuti hamuna kunobuda mumba menyu muchiti munotsvaga mushonga wekuromba asi makabuda muchiti munoda kubatsirwa handizi kana kuti muda unogadzirisa munogadzirisa handizi ndokubva masangano maenda pamunhu akaita se akaipa asina kukureverai chokwadi kuti mishonga yake mangwana ichaita se ichapanduka saka zvese izvi zvichada kujekeserwa kweruzhinji rwose kuti imi mugone kuita se kucheneswa kana sekuru akakubatsirai saizvo muri pano ko vari kumba kwenyu vachaziva sei nekuti ndo vari kukupumhaika saka zvofanira kujekeswa mhuri yenyu yese iripo kana vogutsikana vaziva wati waenda waona munhu akuda kubatsira pamusoro pekuda kudzinga pfuri rakaipa iro wafa munhu afa Bvuri iroro iro rinokwanisa kubuda here tichione kuti rakamira sei rakaiswa ndiani pane inini Ndizvo sekuru zvamuri kutaura. Asi sekuru ndichakubatsira handisi kuti masarudza zvipi manje. Asi sekuru ndichakubatsira. Unobatsirwa muri pano here? Kati muda unobatsirwa kuchenurwa pamberi pevanhu. Ah, inini zvendinotenda inini ngezvekuti ndakaisirwe Jambwa nemunyama. Sekuru. Eh. Kwanzi nasekuru. Eh. Munoda kubatsirwa muri pano here munoda kubatsirwa pamberi pevanhu? Ah pano ndeyani ngokuti hama dzakandiramba. Zvatopera. Zvatopera. Pano apa tobatsirwa pano jambwa nemunyama zvopera. Kuona kana pari munhu wakaisa zvopetuke kwaari. Ko zvamakabata zviya zviya sei? Zvichapetuka kunani? Hatimhanyirei kune zvamuri kuti kana paine zvama zvei zvemishonga yenyu zvichapetuka kunani? Izvo zvezvo munotogadzira shumba. Kune munhu wacho wakandipa wacho ngoni handisi kutora mushonga wekuuraya munhu dai ngezvekuzvibatsira ngazvipetuke kwaari. Ameno munoziva zvemunoita mwese ndimi ndimi. Makasimba chaizvo. No ndotii shumba. Ndotinyi? Ndotore chokwadi. Ya ndizvozvo. Saka isusu tichakubatsiridzai pane zvamuri kuchema nazvo. Ndikuda kuti jambwa nemunyama zvipere. Kunongedzo. Moti futi nemishonga yandakabata ichenurwe. Ehunde. Kuti jambwa nemunyama kuti musina kubvira makambobata. Musanganyepa kuti jambwa nemunyama kunge musina chamakambobata. Moti nezvamakabata imi munoda kuti zvigadziriswe zvichenurwe. Eh. Kuite jambwa nemunyama. Iyo zvejambwa nemunyama mazviwana kuti. Hanzi haikona mweya kuti jambwa nemunyama. Nemunyama. Eh. Aiwa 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 i i i hatingazvipedza. Yaiwa tichakurukura sekuru. Muchiri pano handizvo? Hanzi tichataura sekuru muchiri pano. Muchiri pano tichakurukura zvedu kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Imimi wacho muchabatsirikana. Hanzi tichataura kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Ya, ndivanzoda kusiya vanhu vakadai so. Tese tiri pano. Ai, tichiri pano. Tinoda kuti tikubatsiridzei. Ndatenda. Ndatenda shumba. Ndatenda shumba. Ndatenda. Asi handiti munobvuma henyu kuti mishonga makabata henyu. Asi munobvuma here imimi pachenyu kuti mishonga makabata? Ndabvuma wani pakutanga. Hongu. Hongu. Naipapo muchitendawo mukoma Robert Ndani kuti dai vanga vasiri dai handaimbokuonei futi. Asi naizvozvo muchitenda kune Vaiuya sei? Ndagara ndamutenda mukoma no. Hanzi mochitenda. Totendesai kupedzisira tapedza. Mukoma Robert. Handi ndagara ndamutenda kana kumba kuya. Chiregai sekuru matenda nekuti kuuya kwamaita ini ndatoti kuuya kwamangoita chete kukwira mabhazi muchibva kubocha ndokutenda kukuru ndokutanga kubvuma kupona kwenyu imimi zvimwe zvese tinozongosiyira kumatare tozwa kuti anenge aita sei achifambiswa sei. Aiwa tinotenda. Ndibatsirei shumba. Batsirai munhu wenyu ndatambudzika. Batsirai tinotambira nemaoko maviri. Ndokutambira nemaoko maviri. Ati nemashanu taibata kuti nemaoko mashanu tichitambirai. Akakwana. Ndatambudzika Tinenge tichikutsvagai vanhu vakaita semi. Ndatambudzika. Vane matambudziko. Asi kuti ndakaromba. Matambudziko. Ipapo pabviwa kana hamuna kuromba. Tinotenda Ipapo pajekeswa nasekuru zvikanzi imimika mune mishongo yamakatora sekuti makatora muri vechidiki. Handiti asi sekuru vakubatsirai. Paka handi kumwe mwega makamutaura kudai. Pano akambopasvika futi. Pano akambopasvika futi. Asi chendinoda kujekeserwa. Ndinoda kujekeserwa. Handimuwanziri mukoma Robert. Nyaya yengozi yandakaripa iyi. Ende kuona kuti mari yacho yakaendepi. Yakasvika here Mozambique. Ipo pano. Panofanira kuti kunase kutsatsanurwa chaiko. Tidzose kuna Changamire. Changamire sekuru ava vari kuti ndakaripiswa ngozi yakabuda pavaroora vangu ichiti ndakapondwa nasekuru nababa. Saka vari kuti ngozi iripo here? Ende kana iripo yandakaripiswa nekuti vakairipiswa kwavakaenda. Ngozi itoripo asi zvairipo kuripa hako kwavakaripa hakuna kwayakaenda. Pfuma yakanyimburwa zvayo nevapenyu. Hanzi sekuru nasekuru ngozi kuvapo iripo mari yakadyiwa zvavo nevapenyu vanofamba. Ngozi yekuti ndini ndaka Ende iyo ngozi mira ichita. Hapana ngozi kwayakaenda iripo. Ende uyezvo pfuma here makabvisiswa pfuma handizvo? Hundi. Ngozi yacho iri kunzi imi makauraya munhu handizvo? Hundi. Hamuna kuuraya munhu nemaoko enyu kuti ndabata munhu ndauraya munhu. Mabatiro anoita mishonga hamungamanzwisisi. Sekuru. Sezvo muri muridzi wacho wemishonga iyoyo munenge muchiita handina wandakadii wandakaparadza asi nemukufamba nemukutekaidza dzimwe ndima Hamuzozvinzwisisi kuti zvakafamba sei, asi tati tichakubatsirai zvedu. Ndo mashoko ekupedzisira. Manzwa mashoko asekuru? Ndazwa. Ndikati ndo mashoko ekudii? Ekupedzisira. Ndichitenda mukoma Robert. Mukoma Robert, tinotenda. Anhu mari yangu ngaidzoke.